mwanangu. Pane vanhu vari pamuchato uno muremi vaone. Ndina nasekuru vangu avo vanenge 4 vari apo. Kuna nasekuru. Avo 4 pane vane hepana. Vari pamuchato vani vava. Varwere maoko varuma, varwere maoko. Vese muchiona vakadai vakavaccinatwa. Ndasha muchiona vane energy. Varume da kuti mumbotamba zvamamuchita muri kuwana vachinyaso kuona. Varwere maoko. Simuta DJ. Jumpa. Uchemere kudona. Iwe. Weza. Iwe. Urina murizo. Atokana. Vane mayelo chete sarai. Regeti kufamba neyelo. Vane mayelo chete sarai. Vane maglaza vakavasara. Vane mastaira mamcha. Tuina chiscreena. Sumuza wakadaro futi DJ. Tarisai kuvanhu kuno. Vamene mo iwe. Mayelo ayo. Woza. Apo. Jumpa. Iwe. Sumuza. Right, vane maheti garai pasi. Vane varikufarira sekuru vangu era. Vane mastaira. Vane maheti rest in peace garai pasi. Vane varikufarira sekuru vangu era. Sekuru musani matamba. Tamba tuwe hapa mai sekuru. Dim final. Dokumuro keke ro nachekwa ndobva tapa sekuru. Ana mnashuka. Sumuza tiji. Varwere maoko. Iwe. Yes. Iwe. Papa. Chop. Iwe. Sekuru. Unazilala? Jani wenyu? Huyu chichenyu. Kwa sekuru mama utasi hapa. Sekuru ameno za mama. Maona sekuru ameno za zaoni. Rere sekuru maoko. Sekuru kachefu kama mchiruwa kano chine chirungu. Arere maoko. Piwa tore keke rumu mukari pasi. Arere maoko sekuru. Rabio kapisi keke. Iba makaita manchana tete wangu wakangwara shisikaita. Arere maoko tete wangu. Arere maoko. Ani pano pa mchato tete wangu. Vafarire. Bera munzi bemburure wangu wachirowa. Bera munzi. Wekuno tete. Wekuno. Vabatse mwana wekuno. Manye. Vari pamuchato ndo pamuchato aya. Wekuno. Turatora foto. Ndo bada enda tora foto reji. Avo. Vakomana. Hey. Uchenjere ushedzani ngini nyuchi. Varere maoko tete. Avo. Uba mari tora foto neni. Wekuno tete. Varere maoko tete. Ndati kasorwambo. Wemu vatore foto avo. Kamera mira rutore manye tete. Varere maoko. Roya bururu tamamu nyasoro. Roya bururu tete. Aiwa dzui. Mira ipapo. Mukaona mukadzi mabatwa neCovid kunyepa. Varere maoko tete. Dzokaipa tuze neni. Bururu yakada. Ukatukana neCovid. Tete bururu yamarova ende muZimbabwe. Imboroya bururu paChina. Uchatopera hadi kuba. Ndio inaitete maoko tete.